Kuriendi ndeipi? Wamakore uri kushupana wamakore apa. Pane mibvunzo yandoda kuvhunza kuna wamakore. Inoita miviri. I think wakambotaura nawamakore futi ndichinzwa Apostle Makore vachiti ivo vamunangarwa netimu ravo vari mupurosesi yokuti vataure nesadhaki kuti ivo varambe vari pauchairman ende hazvikone zvinotobuda chete. You still remember kuti nyaya iyoyo vakaitaura vamakore ukarivhesa ukariwinda maaudio ako ese awakataura navamakore. Pane statement iroro ravakataura rokuti vamakore vamunangarwa vari kukumbira vakaisa nyaya yavo kusadhaki kuti sadhaki ivatendere kuita temu yechipiri. Saka ndiri kuti vamakore nenyaya dzese dzatinonzwa idzi kuti even vana EU vana USA vatosunga vatsika madziro kuti hatidyidzani nemi imi vanhu vesadhaki as long as mudhara uyu ari iye mukuru wenyu. Uye zvinobuda here? Imi ndimakati hazvikone kubuda kuti vamunangarwa vatori temu yechi2. Ngavatipindure vamakore kuti zviriko here? Mweya here wakavaudza kana kuti ndezvemusoro mavo? Plus vaprofita vatinosinzwa vachibuda panyaya dzekuprofita idzi vanototaura kuti nyaya yangu ndiyakati even ukataurisa mubhaibheri vamakore manga musingaiti chimhukutira kana voprofita vachitaura nezvekuti mvura icharega kunaya. Zvese zvavakanga vachitaura vakanga vasingaiti zvokuita zvetukwari torunyanhiriri. Vainyatsobuda zvakanaka vachitotaura kuti nyaya yedu iko zvino yakamira yakati. Imi mambo ndati muchandofa. Anga asingatyi. Imi muri kutyani imi vamakore panyaya yanyoka yemabhunu? Muri kutyani? Because tinoda kuti mutiudze kuti nyaya iripo yakamira yakadai saka ichamira yakadai because isusu tinozviziva kuti through malawyers nezviri kuitika mazuva ano pane nyaya yanyoka yemabhunu anytime nyoka yemabhunu anogona kubuda. Saka tinogona kuzokuona iso kuti imi vamakore munongoita mucheka dzafa mukangoona vagarisa nyaya yagarisa muziva kuti haiko zvinezvi psychology dzenyu dzotokuudzai kuti haiko zvinezvi pane chingangoibva apa mobva matobuda henyu muchiti ndimakumbira. Ndosaka muchinzwa Kuriende achikuti imimi vamakore aiwa ingomudurai kadiki mongomepfura so mobva mapa ruzhinji kuti aiwa vakomana because of this and this ndakumbira ndichiti uye kunani akona ngoti makumbira aiwa iyo pairi nyaya yacho nawo pairiko zvinezvi chero munhu ari kuiona waona kuti uyu mukomana haana mhosva ende zvaasina mhosva anofana kubuda. Ende makazvinzwa imi kuti vakomana kuSouth Africa uko zvino vakuchinga zvokurevesa nenyaya dzomudhara dzokuti uri kutumira masoja uko ende achitumira vanhu vake vachindoita umbavha ikoko. Muri kuzvinzwa imi zvichitaurwa pazvivhidhivhidhi apa. Saka iko zvino nyaya dzacho dzingagona muri kuzviona imi nyaya idzi dzinogona kungobuda zvakutoita kuti nyoka abude. Motashandisa psychology dzenyu mobva mati mimakumbira. Chitiudzai kuti makumbira kunani. This is what we want to know. Ndo zvamuri kunzwa Kuriende achichinga kuti aiwa tiudzei mukuru makakumbira kunani
uye makamukumbirira nyaya yei imobva mati tiudzei kuti une mhosva yei. Tokuudzai futi izizvo imakamukumbirira muchiti muri kumukumbirira panyaya dzokuti waita sei vamakore. Vamakore munonamata musati musavanda zvechinamato hazvidi. Vanhu vanonamata havadi kuvanda. Zvinhu zvaMwari zviri pajekerere, zviri transparent. Chitiudzai vamakore, taurai zvemamukuru, maamunhu mukuru imi pabasa renyu, maamunhu mukuru. Taurai kuti makakumbira kunani.